There's a war I must fight, and the victory to be won. My Lord, give me power every hour to victory. Oh, there's a war. Ephesians, sorry, Philippians chapter 1, verse 5 to 7. So, Doctor Menya Inonzi, the power of association relationships, covenant relationships, or the power of association. The power of association. One more time, the power of association. Warikuma shiro munyatsa kundinzwa naye. Kubek murondinzwa zvakanaka. Yes, ini ndoda kuti munhu wese anyatse kundinzwa clearly chaizvo so that auzoti handina kuzokwanisa kunzwa zvanga zviri kutaurwa. So there's a scripture in Psalm 133 inoti iyo, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious oil upon the head, running down upon the bed even of Aaron, running down on the edge of his garments. It is like the dew of Hermon, descending upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded the blessing, and even life forevermore. Then tuenda kuna Philippians 1, Philippians chapter 1, verses Philippians chapter 1, verse 5 and verse 7. Philippians, I think Philippians again units are called Genesis 9 and Revelation. Exodus. Philippians chapter 1, verse 5 to 7. So I'll start from verse 4 to 7. Always in every prayer of mine, making request for you all with joy, for your fellowship in the gospel from the first day until now. Fellowship. And for your fellowship in the gospel from the first day until now, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Just as it is right for me to think this of you all, because I have you in my heart, and in as much as both in my chains and in the defense and confirmation of the gospel, you are all partakers with me of grace. You are all partakers of me with grace. Mari, okumusoro kudenga vakomborere nekuropafadza inzwi rawo nekuti itsvene uye zvenwera. Amen. Hallelujah. That's okay. Mashita nasitarasisa na masina nditi. Hallelujah. Manga machingamidza paside zviyanditi wonderful chingomudzokerera zvekare kuti agutsikane. So because in Sunday school, like I did last time, Shango Taura Zangini, then Domayanda Kana. But I would teach her something I feel she not batsira in context, especially Takas Nangana, ne Mungwaya Tini. She not only a bit uko, but she ne Shakwita, ne Upenyo Chi Christo. Like I said, ma 101, 102 at 30 now, Wangosipo, Tagata giving 101, and giving 102, 103, Nastripa 104, Topisane 105, hallelujah. To Kepa 1, Twinde, Shakanaka, Wanonga, Ma CA, was I did this year. So one of the things that you ought to know, or that is important, go scratch up a surface, then you go home, possibly study and look into it. You know, church vabhera yakati poapedza kuticha
wakangodzora kuti munhu waMwari but ngachingochekawo zvekare kuti zvaari kutaura izvi zviri papi mubhaibheri. Hallelujah. So it's also important kuziva kuti no matter ndiani ataura isusu tinocheka kuti zviri papi mubhaibheri. Amen. So pane zvinhu zviviri kana zvinhu zvitatu, ndine mameseji angu ane zvinhu zviviri zvitatu zvakawanda wanda nezvinenge ndinazvo. So nyaya yakamira so ndataura about what I call partnership or covenant relationships or the power of association. Tesingati the power of association. The power of association. Now it becomes very, very important, especially ukaita mwana waMwari kunzwisa chinhu ichi. Especially, I will put it this way, if you are very serious about your spiritual growth and good development mune zvinhu zvaMwari. Regai nditangire nechekure mchana. Ndingati kure mchana, regai nditangire nechekudaiso kuti Mwari kuna Ephesians chapter 4 verse 11. Anodana vanhu. The Bible says he gave gifts unto men. Amen. Some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors, some to be teachers. Then mukabva verse 12 patanga reason main main reason, but he then calls what we call the fivefold ministry. Kana uri muZimbabwe unonyatsa kuziva fivefold ministry kuti iriko iyo kuZimbabwe. Hallelujah. So fivefold ministry munisingati fivefold ministry. Fivefold ministry one wanodanwa naMwari. I would put it this way, they are separated naMwari for the sake of the gospel. Am I making sense? Marawadana ndio anotinoti the 5 pillars of the church of the body of Christ. After that pochi abatinoti ma supporting ministries now. Anozo mention kuna Romans chapter 12 verse 4 verse 5 ne verse 6 pano mention wari paipo pa. Pari clear pa. Now tada aripo pa. Saka I will zero in on the just the fivefold ministry. So let me just break it down. Munanonzi tati number 1 Ephesians anoti he gave gifts unto men, some to be apostles. Munisingati apostle. In apostle munari called naMwari to be a pioneer. An apostle is more of a pioneer. What an apostle does, indiye munhu anoshandiswa naMwari to guard the church. So it's not just anongotanga machechi but entirely mu body of Christ. Hakuna anodanwa kuchechi kwake baziba. Uri responsible, uri part of the body of Christ. So one of the things that God does, he calls you to be an apostle so that you can also guard the church against the doctrine, whatever. Ibasa rema apostles. Ndosa mukona apostle chiguno ichi. So an apostle can do this, can tap into all the other ministries. Yeah. He can do any of that. Ndio itori calling akanogona ana po anoti kuna Timothy do also the work of an evangelist. But anyone can unogona kuti kwaona munhu unoparidza ukadai, but an apostle anotopinda maoffice acho not kungoita chete, but he can do all these things. Number 2 chiguno ichi inonongedza ichi toenda uko itai kudai iweweka. This is a prophet. Ndio samchino ma prophet anonetsana nevanhu vazhinji because basa rawo kunongedza. Amen. Saka basa rakano anonongedza kupa direction, munoshupana naye, anoyane zvinhu zvekuti munotanga kufunga kuti but murume uyu, and they tend to be complicated in terms of revelation kazhinji kacho because anoreceive zvinhu zvanogona kutadza kuzoexplain manje. Very clear. So very important. So what apostles do, they guide the church. Guidance yao ine zvinhu zviviri, forthtelling, FORTH, which has to do with the past and the present. Then foretelling, FORE, looking into the future now. So when I go to the prophet, chitotipa gwara rakananga Zimbabwe kuti muzviti prophet usikazivi kuti kuende pika na tiri kudini muno ndo ma prophets chaiwo manje. Munhu akakupa phone number haasi prophet, but munhu ane chipo chinonzi the gift of the word of knowledge. Chinoona the past and the present. Phone number ne ID unotozviziva kare. So a prophet anokudza the past and the present, but predominantly anoona future kakawanda kupfuura anyone else. Amen. One when ndanyatsa kuziva anga mbuya binge. Right. She could tell you zvese in 2002 I remember 2002 achinudza kuti my elections achafamba so 2000 pachaitwa musakati kuchazoita vanhu mapato achazobata nawo. Imagine 2002 whoever would have thought kuti MDC nezano vachabata naye. Ndakangotira ndikati muchembera I think ndo paakuresva manje. Because hakuna chakadaro chinoitika paichocho. But she had seen it 2002. Amen. Kuti 2008 vanhu vachabata nawo.
2008 ese ndokaramba achitaura kuti haiwa ndikakutorai mukazotsama but ino zviri zvatoitika sofa kusvika paitiri izvozvi. She had told me that. Amen. So do a prophet. Hapana pakambondudza phone number yangu kana ID number yangu. Amen. You see what I'm trying to say? But the point is, that's not what a prophet does only. A prophet can do that, but not necessarily only that. Spices. 1% of what they stand for. A prophet spends in time ali alone na Mwari. Yes. Waenta nanu ingwa yanozopa wazvabva nazvo kuna Mwari. So a prophet munhu anonzwa the heartbeat of God for the church. Amen. Number 3, an evangelist. Now, handichasimudzi chigune chiri chega ndiro rekodwa chiri bit offensive. Hallelujah. An evangelist mukona chigune chakatokura kupfuura zvimwe zvigune kai. You are dirty minded, I see. I need to call a prophet here. Munhu ese ngati evangelist. I think anotukana muroad nazvo. But my point is this chiguno ichi why chiri chichibudira pane wese. An evangelist basa rake kuofenda wari. No main nodini yake. Muri kuona point yangu. Muvhangira hadi kupuwa Sunday in Sunday out. Munotsamwa. Munosanga mina no 5 muno. Church airi anoni muvhangira, ino ranoni mapasi. Nesu maticha. Hallelujah. But my point is this: muvhangeri basa rake ane moyo wake wakasema ni prophet to this in this way. Muvhangeri moyo wake ane heartbeat for the salvation of souls. Amen. Anonzwisa rudo rwaMwari nesimba reropa raJesu. Basa rake pamuchinjikwa zvekuti zvimwe zvese zvaana basa nazvo izvo. Zvoti muvhangeri akaramba akagara musession yemunhu akaita ungeni anoguma ako anofendeka nyore. Buzwa kuti murume ari kupedza ndine shamwari yangu igare chinoziya matsananguro unotaka ndingada kuti baba wadangu ndipa mic ndajamba ndatotanga kunorowa izvozvo. Bozi kwaari akangomira panapa munhu wese ipotential candidate yekuhell. Akangotasana kuti anenge anoroya chete. Haana basa kuona mumwe yakanapa, haana basa nazvo. Zvaangotarisa izvezvo kuti awa. Amatendeuka. So basa rake anobhumura, anobhagura, anotsamwisa vanhu. Ndosaka achiti handina basa nezveprotocol. Tapinda pacha. Pavamonya ipapo. Unotsamwa ukagumuka ukadini hana kana basa nazvo. So muvhangeri ndo basa rake. Anobvisa vanhu munzira yekuenda kugehena kuti vaiye kuna Mwari. So anonzwisa rudo rwaMwari neimwe dimension unofunga kuti une utsingi. Yeti anonzwisa kuti Mwari wanoregerera vanhu, but anofanira kuparidza. Amen. The best example munoona murume anonzi Philip. Anopinda muguta rese rikatendoka kupisa machira. So muvhangeri akasabudisa dhimoni anofunga kuti hatina chendaita. Vanhu vakasara apa kana akanoti akuma nere. Ndinenge nda backslide. Anofunga kuti kana kuti tawika achitotsanyo nda backslide chaikozi. Wanapara kana wana we see difference muvhangeri nevamwe vanhu vese. Ndosaka ine chiguno ichi chimwe cheche. Hallelujah. Hapana anombofengwa ichikasumudzwa muroad. Kana munhu akakuda unotofanira kuti haneyo. But ukaona zonongedzwa nechimuvhangeri ma. Am I making sense? Now, then ichi chiguno ichi chinosumudzika nyore ichi. Ichi ndo chiguno cheapastor. Chitori panoiswa ring marriage. Because basa remufundisi kudanana nevanhu. Amen. Yes. Hallelujah. Ane love yaMwari ane love for God and for people. Samufundisi anogona kufunga kuti ari kucompromise nemuvhangeri kunyanya nemuprofeti. Ndo anonetsa vari kuti vari padhuze padhuze. Vanogona kufunga kuti ari kucompromise because mufundisi akaita kunge Jesu anoti regai zvikurire pamwe hadzingi munhu. Vanhu vangati hatidi mhombe muno. Hatidi mhombe. Hallelujah. Waroi come kudai muno. Hatidi matsotsi hadi kana gwapa hana kana basa nacho. But mufundisi anoti zvikakurira pamwe chete uchatendeuka. Murikuona musiyano wacho manje. Ndosa mchona kuti vafundisi vanosafa more blows than any other ministry. Because ndo anounganidza vanhu manje. Ane vafundisi vane moyo weubereki. That parental heart. Muvhangeri kwamufona kuti ndiri kurwara bata parwadza pacho. Jesus, and you are healed.
Ubatokata full. But kufundisa kati kuri kurwara. Chii chiri kurwadza? Zvakatanga rini? Oh, muri kupi izvozvi? Okay, regai kuti tinosvika sei kumba. Kunamata is not issue hainayo ba. Anofila kuti unoda comfort, unoda the shoulder to lean on. Urikuwana zvakanaka. Zvakana ngoti iko. Mwari wariko ako. God knows no distance. Psalm 107. Mwari watoripo uri kurapwa ipo pa. The devil is the liar, man. Hallelujah. Maona muvhangeri zvakaita na prophet. Saka pastor anonga achida kunga aripo mukafirwa. Muvhangeri haone essence yekuuya kurufu. Anokota vhesi. Let the buried dead be dead. The dead should bury the dead. Susu basa ratingaregedzi kubata basa raMwari chiya kuita basa kurara parufu. But mufundisi anofila kuti rekati even akatadza kuti anoti chovhei akagara. Boza anofila kuti rekati comfort. Even after ufu wapera wavhangera nonga kuti akutotora basa baba. Akatofa akutora. The living are important. But muvhangeri mufundisi vanyanga kuti gare mukurisei kumba. Zviri sei zviri kuita here? We are praying for you. Organize kabrai kuti akatimboenda mitimboti encourage munhu. Vhangera kuti brai. When people are going to hell every day, every second it's reported over 1,000 something people are dying. Twitter bride. That devil is a lie. That's a spirit of compromise, brother. You are backsliding, man. Hallelujah. The last one is a teacher. But a teacher, it is simple. A teacher simplifies, or do not die. So a teacher makes sense. Mungotora chinhu chiri complicated, divine, bad. Saka muvhangeri ukambota teacher anogona kusunga kuti vese vasingatithe you are headed for hell. Hell is your place. Vakamona kana muvhangeri anogona kusunga kuti wari kuda unamata uye kumberi. Pana batuda unali serious. Munhu zvakanaka. Muchichwa mabhabho ukamenyi panapa muchichwa muchimwa mvura panapa. Doing mini business panapa. Varema muto. Dzokai mugara. Tuda unali serious panapa. Sumudzai kutenda kuti. Sumudzai kutenda. Ndatifu. Do you want to be healed? Anataka kufinyamisa kufesi. Isusu wanodzidzisa tobva tati kusumudza kutenda kufinyamisa kufesi. Ndosaka Mwari akaisa wese wati 5 kudai. Hakuna unorarama ega. Hallelujah. So wiki rinanga wiki remudzidzisi manje. Hallelujah. Ari kudzidzisa making sense. Defining things and demystifying zvinhu zviri mushoko raMwari. So now Mwari paanodana vanhu I was zeroing mostly kune the pastoral. He calls them kuti mumwiri waKristu to guide the body of Christ, especially kuti paite growth. Amen. Pastors, they are concerned in growth. Muvhangeri zvikuti kukura izvo haatombozvi haana kana basa nazvo. Kukura. Growth is for pastors. So they make sure kuti panoita love and connection between iye nenhengo dzake or anotungamira. So God anoints men and women of God with the anointing and power. So anowapa nyasha ku execute assignment yawo kuti vanhu vakure or body of Christ itwe zvakanaka. Panarupa patai pawande. Very important because kuti ndimanye pa. What you need to understand is munhu Mwari akadaidza munhu anoshonga munhu. God does not just call a person. He calls the person and equips them, empowers them, and releases them. Someone just 30 years, pasina chataita. Preparation. True. Then the next 3 years, where the last was like, hallelujah. So process yekuguruma naMwari is important. Sure. But what I want you to understand is this: Mwari pandana vanhu manje. I call it partnership because Mwari andana munhu is an individual. But when God calls the person manje, what happens is, remember Ephesians 4:11, he gave gifts unto men. So a man or woman of God is a gift to the body of Christ. Amen. So for instance, Chipo Chetnacho is always our pastor. He is a gift to us. Amen. Amen.
That one is only that pastors, it's unfortunate in a context it is a bit worldly. We think the dreamer employers are our employees, and yet they are a gift from God. Whether uri doctor, uri engineer, uri teacher, uri chanda kupi, uri politician, uri kupi, we all come under one roof of a pastor. Amen. Not the only place where every profession comes to sit under. Amen. Amen. So the reason God does that is so that we can grow now. Kuna mfundisi ndosa vanhu vachizoti mfundisi afundisa avanyatsombodzwisa. One issue ndeyekuti wafundisi wakaona munhu wese auya kune munhu angeta tori potential chinyi sina, but kune mufundisi uri mwana haatarisi kuti makura sei. Wakangoona zvakaita gogavanona mwana wavo because vachazoda kuenda kuna Mwari kuti because munhu anouya kuna Mwari kuchechi kuno mufundisi anoti ndapuwa naMwari mufundisi mufudzi is like a shepherd. Saka shepherd haana basa rinokuti waiyakura zvakaita sei iidiki zvakaita sei, dzese anomeka sure dziri kudya zvakaringana nayo, dzinorwara anomeka sure kuti idzi ngadzidye izvizvi. So mukaona manje I'll give a good example. Ndine muzukuru wangu ine anonzi Tinotenda. So kakari kadiki dai ndikadzoka kumba unoziya sasekuruka wabva kuSosbury wabva kuHarare woenda ukasvika unotanga kutengawo zvinhu uchitengera chikafu, unotengawo ice cream yaasikazvitenga anokanyodya mafreeze murori then pawaya sekuru akudya ma-ice cream, woendawo naye mutano omutengerawo kanandozi, woendawo mutano omutengerawo moenda kana movie mapopcorn. Kwari it was like this is the way. Muzukuru kamunesingati muzukuru, but challenge yokuende muzukuru iwani ndeyekuti ndakaziva rimwe zuva manje akuti sekuru zvidaitete wanga wakaita kunge inimi mani uzi kwari sekuru wanouya wakapefoma so and akangoti after islimika pakauya airlines pakazoya idheri bondo sekuru pane imwe ndoti atora mutaenda otora ndomutengera futi. But Sunday ndakutodzoka kuHarare. Muri kuona mani munesingati muzukuru. Problem ine muzukuru iwanda anokompea baba wake na sekuru wake, but paadya ice cream anorara kumba kwangu aroramba kwa baba, rinenge taari kurara ndera baba wake, chikafu chaari kudya ndecha baba wake. Handimboziti mafizi emuzukuru wangu anga ari mari but ndamutengera ice cream. Handizoti wanga urye wiki rese but ice cream ndaitenga. Ndatobva ndikaenda hapana chandaitomboya ndesakubvira because haasi mwana wangu. Muzukuru udzari basa kuti saite muzukuru iwe. Hello. Because basa remuzukuru manje kuappreciate zviri uko where the grass is green there. Pana baasumboona info so isu tunoitwa parents oetika because basa remubereki create environment yekuti mwana akure zvakanaka. Basa remufundisi kucreate kudaidzwa kukutiweta kwanda kudai hakusi kuti hawadi kuparidza kucreate environment yevana kuti vakure zvakanaka. Diversity brings growth. Chaigari nevhine gumbo wadiba ine makumbo 4. So mufundisi anoti ini ndiri gumbo ndini wazvo ndimuridza kunza vamwe 4 avo wauye wabatsira vanhu avo. Amen. Hadi David under Psalm 23 he leads me anotungamira chinyi kumafuro chimanyoro ndobasa remufudzi kukuendesa hakudyisiba anokucreatira ndivyo so kukura kuswa mufundisi mande kwako. Amen. Glory. Amen. Iye anongokuti ba wabanda waya kubva Tuesday wari pana ba ukasakurawo ndiwe ukakurawo ndiwe. Am I making sense? Ngati muzukuru. So Paul writes in Philippians chapter 1 verse 4-5 achiti kunamatira for one reason, because of your fellowship in the gospel. Verse 5 from the first day until now. So bukra mukanzwa inzwi rakanzi fellowship unesingati fellowship. I Greek word rinonzi koinonia rinobudisa aspect ye partnership or friendship or companionship. Kurudza zvakanaka is the Greek word koinonia. Zvarinotendera kuda Paul kuti kubva pandakatanga kushumira imimi chechi yavaFilipi ndimakanga makabatana neni kuti ndishumire shoko zviri nyore. The book of Philippians, it's a book written to partners. Mukana ndore garisina panotsigwa zviyo. Mamwe sakazedu muri kupomba muri kudai. It was written to partners. He was like their pastor. And they were supporting him in ministry. Iyena achishumira
iye wachivhanda, iye achibata basa raMwari, achicreate environment, iye achidini, achishumira shoko raMwari. Amen. So then mukalenga pa chapter, remember mukazina pa chapter 4, Philippians chapter 4, inodiwana vanhu pa verse 13. Remember what he says, I can do all things through Christ who strengthens me. Now one is caught out of context. Yeah. Zvari kutaura po mukabva verse 10. Anonga achiti anzi anotaka kuacknowledge basa rawakaita. Kuti zvamunoita zvese nezvemaita nemaisha occasion nekundibatsira kundiparidze shoko pa verse 11 obva ati nekuti handisi kutaura nyaya yekupa kundibatsira kwamaita kuti mundipe mari. But kuna nafunga tinotaura zvegiving kuti mutipe mari. No. Toda giving kuti uite basa raMwari rifambe. Yes. So pari kuti pandiri kutaura nyaya yika pa verse 10 pa verse 11 handisi kutaura nyaya yemari ba. Ndiri kuitira iyi it's not about the money. Pa verse 10 inobva ati okay, in case unofunga ndoda mari, I can do all things through Christ who strengthens me. Obva atangotsananga kuti divhena pa verse 14 ne 15 kuti ndakadzidza kugutsikana pa verse 12 so ndakadzidza kugutsikana mukushaya nemukuwana. Yes. Sanga kuti in case amundipi ba munozofunga ndoda mari, mukasandipa ndakadzidza kushaya, mukutsanya kushaya chekudya ndakagutsikana, mukuwana ndakagutsikana. Am I making sense? Amen. Saka handina problem mukuwana mukushaya ba. So kana in case mukasandipa, don't worry, I can do all things. No point yake. So shamwari dzika muupenyu wako, shamwari dzikabva unongoti I can do all things. Amen. Muneseka I can do all things. So Paul akatonge mufundisa uya pana kuti mona mama ndiri kuJobbe kuno ndiri mufudzi wenyu. In case munodecide kundibata zvakanaka kana mukasandibata zvakanaka, basa rindakatumwa naMwari ndichaita. For I can do all things. Amen. Then verse 14, 15 utsanangura the same thing. Then verse 16 vatsanangura kuti imi ndimakatumira mari kubva Makedhonia paya chichi wamoyese because ndio kana manzi bakarama muchunza aid kana kubatsiro again and again. So these were his partners. Yes. So ndo vanhu vakanga vari kumubatsira kuti shoko rifambe zvakanaka. Amen. Pari clear pa. Yes. Like ndipeze an example. My brother mune jacket yepana ndipeze. Mimi. Yepana. Magona mauya. Ndibatsira kuparidza nasi. Na. I know not you, the guy. My brother. So, uyu manjo akamira nengo members. Uye kuno kuime. Imchimira nesha. Imchimira nesha. Sika impa carpet ndipa paridza mama. Ndo paridza. Ndo paridza. Dejo kutamba. Ali ndo paridza. So what Paul is saying, uyu ndio Philippian church. Paul so arikuti pavanhu vese imi ndimakabatana neni pakuparidza. So aluda kune issue ye partnership kuti basa raMwari andigoni kuriita ndiri ndega. Amen. Handingauyi ndikaset up zvinhu ndikaimba praise worship ndikaparidza pasina kana munhu. But by virtue kuti kune vanhu varipo. So you are making life easy for me kuti ndishumire ndi execute assignment endakapuwa naMwari. Amen. Ndipo akudaro. Now, having said that, then he goes down much. Over ataura pa verse 17. Ataura nyaya yemari kuti mari makapotumira zvikanzi naPaul. Handisi kutaura akudzokera futi sentence yataura pa verse 11. Handisi kureva izvi kuti mundipe mari. But ndiri kutaura izvi nekuti your account will be credited. Yes. Mukabata basa ramazvo mutaura kuti your account will be credited. Then obvazoti pa verse 18. Nekuti chipo chamakatuma Epaphroditus or Epaphrodito, the gift that you sent with Epaphroditus came to me, or reached chakasvika. Oh, but it's a sweet smelling aroma, sacrifice and well pleasing to God. That's verse 18. So I'm talking about chipo chawakatumira. Kuti chipo chipo chakatuma ndini Epaphroditus. Epaphroditus ndofunga ndo waya watinoti kana ndapedza kuparidza takuti ndabhana wangu ainesi kubva musi Tuesday. Tine chipo chatinacho mu envelope yedu kuno kanzi ndeye white kuno ndeye khaki kana brown. Envelope yedu saka mazvita. So Epaphroditus ndiye aendesa chipo chacho kune munhu waMwari. So Epaphroditus arikunzi zvirunzi na Timothy. Chipo chamakatuma imimi kwandiri kubva kuna Epaphroditus chakauya. So chipo chauya pa verse 18. Sikanzi chitsvene chakanaka chinonhuhwirira. Amen. Amen. Iye mupiro wakanaka. Sikanzi naizvozvo my God shall supply all your needs. Yes. Now muri kuona kuti at times we misquote the scripture. Kungoibata hapana chipo chako kuti my God shall supply all my needs. According to his riches glory by Christ I receive my God supply.
maona why ndabva ku chapter 1 kuti haisi nyaya yekusupply kwamanidzwa angari ku accepta chipo pachauya chipo paya verse 1 ndiye anozona kuti you supply. Amen. Amen. So what he's simply saying is we have a partnership. You do what you're supposed to do, and I do what I'm supposed to do. Amen. Because Philippian church had discovered Amen. when we are giving to him, we are not manipulating him. I've discovered I recently pakwataka kuresa kuti kune vanhu vaendesa mari kuvafundisi kumanipulate kuti wasataura zvimwe zvinhu kana kuti muffling them also vanobva vatya manje. So ndosaka pakazoti no chipo chamakati chinofanira kunge chiri acceptable. It's a sacrifice and well pleasing to God. Hachisi in a manipulative way ba. Chiri kundibatsira kuti ndibate basa raMwari handichanyarari manje. Amen. Amen. Now, there are several things you need to know about Munhu waMwari wetiri atumwa naMwari wacho. Number one, I'll give you several things quickly. Number one, then I'll give you this example. Blessed Jesus. Now, there are several things. Number one, Munhu waMwari is empowered kana kuti anozodzwa kana kuti anopuwa nyasha naMwari for several things. Number one, Munhu waMwari is anointed naMwari nesimba raMwari. Calling ekunzi wadani wana Mwari is not a natural call. Amen. It's a supernatural call. Amen. Amen. It's a holy call from God. Glory. Unogona kuapply kubasa ukaitwa manager. That's natural. Haina spiritual significance yainayo kudenga. Are you what I'm trying to say? Amen. So my point is, what God then does, Munhu waMwari kama haagoni kuti basa kana iri natural call. Because zvakunda togona kutongozvito. Ndosaka Paul ati kuna Philippians chapter 1 verse 7, you are now partakers, last part yacho chapter 1 verse 7, you are now partakers of my grace. Zvakadurwa naMwari pandiri imimi nekuda kwekuti muri ma partners, you can partake of this grace. And arikutaura vanhu vane mari vacho kuti imimi ndimi muri kutumira mari, but you are partakers. Kune nyasha dzandinadzo dzinobururwa mukaita zvemunofanira muchiita. Because it's partnership. Amen. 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 Glory. So nobody is anointed of God. Yes. There's an anointing. Now, what I'm doing is ndikubvisa times kubata rough kana kudera kunoita vanhu vaMwari. Taura izvi. Funza kutaurira mama nashe. Because when generally ndinosoti teacher this is not I call it this putting a demand upon the anointing of God. Amen. Amen. Now, let me show you something. In Daipana Romans chapter 1. Quickly. Romans, I'll give you 1.1.2. Chagat. Romans chapter 1, verse 11. You know, Timothy, Romans 1:11. You know, answer Paul. For I long to see you, that I may impart some spiritual gift upon you, to the end we may be established. So Paul is saying, pandiri kushuya kuzoya kuzokuona ndichaimpata zvinondatora nyaya kuti usatendere munhu wese angokutuke maoko pamusoro zviri pari napona. But Paul is confident of himself. Then he says, when I come to you, I'm going to release an impartation upon you. So munhu waMwari munhu anoti kana paine chipo chiripo chinoitwa nature choexposwa chosimudzirwa pana kundidzwa. Amen. Yes. Ndaipa example kuti pandakagara ndamuministry yamudhara nyagadzo ndiri mupana ndada kutoparidza I was already preaching, but akaisa imwe booster chimwe chi added advantage chakandishamisa chekuti my ministry skyrocketed from just moving Mutare area. I was known all over Zimbabwe now. Hallelujah. Imagine iye naka vanhu vazhinji vaimuziva, some knew, some didn't know him, but vazhinji pandakatangozvidisa ndiye mudhara kana people say we just akamboita semudhara wacho. That's what good ministry is to create a platform yekuti zvimwe zvipo zvinoonekwa zvoreleaswa. Amen. Yes. Paul. Hallelujah. Hallelujah. Number two, what I want you to know about Munhu waMwari is mukaerenga kuna muzoerenga zvenyu nyora in Mark chapter 5 verse 30. Remember mudzimai akubuda ropa wayo. Bible noti mudzimai akubuda ropa aona Jesu.
akati ndikabata vanhu vanga vakatona Peter ona John vanga vatobata Jesu kani, but mudzimai akati ndikabata hembe yake I will be made whole. Kuda kuti there is something about a man or woman of God that God deposits his anointing and power upon him or her. Amen. If people see them correctly or in the right way that God has anointed and assigned them, you can receive something from them. Amen. Amen. Joni munhu amwana anogona kuuya pachechi penyu akatoita gore rikapera akati gore rikapera pasina chawaita pachawareceiva from them. And yet God anoints and releases grace power for you to benefit. Wakapeisirwa nyasha dzanga dziri pana Jesu. Yes. Mukadzi akati ndikabata ndinopona. And Jesu akatoti I felt virtue which is unction or anointing getting or moving out, flowing out of me. Kuda kuti munhu ndinoenda kumachechi mazhinji ka unoenda ka uri loaded unodzoka uri empty kumwe unoenda uri loaded chizoka wada uzanonga ngoti angaite zvari kuita. Yeah. Others can withdraw from that anointing present. Yes. And get something from that anointing. Yes. Hallelujah. Amen. But they made a conscious effort, decision to withdraw something from this man. Yes. Glory to God. Partnership. Partnership. Announce partnership. Now, having said that, Luke 5:17. Manje pana Luke 5:17. Zokutsanangura zvakanaka nai. Yeah. Sanda kutuka ndichatuka pa next service. Hallelujah. Now it happened on a Sunday. Hallelujah. Hallelujah. So the power will be there. Resident. It was there to heal. But you'll be surprised someone remained sick. Amen. Nosa mukadzi yakati ndikabata ndinopona. Bosi pesi sibariripa. Although bosi papa ina no over 35,000. Mama kumuduma mwana kumashuro mwachito kutofara mtara atauya. Mtara wauya. Yeah. Tisoti batweze na mtara. But wasina chiri kuuya kwa wali. Yes. Familiarization, unounza kushora if you are not careful. Amen. Ndine Bible study ndinetisa so enda mu outreach. Ndakazomisa mufano I think you can stop coming ku outreach because he was not he was not changing. Imagine nothing he was not changing. 5 years no change. 2 ndanda kusenza strife and kusora anointing iri pandi. Usanga kumoti mufesi wangu. So ndikamuti problem yako uruti urifungwa ndi mufesi wangu. Wakano ndi munhu wamaripo. Ndosaka pasina change yako iti. So 5 years amana chachinji but uruti mufesi wangu. So what's mufesi wangu? You are like the rest of the guys wangu wakati wasina kachiwari ku receive. Thank you. Ende pana ndikupe chimwe chinoitwa nemunhu wamwari chiri very important. Ende pana Matthew chapter 10. Matthew 10. Ndinongoya zvemajokisi kuya kuno kureka kuno. Ndaitaura wangu vari pana mine zuro kuti imagine ndasiya mukadzi gumba newana negovernment yangu. Hallelujah. Saka ndinakuya kuita majokisi ndauya kubasa. Matthew chapter 10 verse 14 is why he who receives you receives me. Don't you in Jesus. So in my second Jesus I put he who receives you he who receives you just after receives me. So anyone who receives my servants or one they receive Jesus. So after kugamisha Jesu pa upenyu kutanga being born again. After you kugamuchira acceptance ku welcome. Anyone who welcomes you welcomes me, and he who receives me receives him who sent me. So just if you receive me, you have received one andatuma. If you receive one andatuma, marisivaini, mukarisivaini marisiva baba wakandituma. Yes. So you Mwari unoanda is to the extent that you appreciate chipo chawakakupa. Yes. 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 Hey. In verse 41. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. So kuti munhu wamwari ane reward yaanopuwa naMwari man. Amen. Yekuti anyone who receives them, they receive a reward. Mwari wakameka sure so that the body of Christ, remember Psalm 133, operate in unity. Yeah. Amen. This is what I don't say guys. Mwari wakameka sure we are dependent on each other. As we are independent of each other, we still remain dependent on each other.
kuti auna unoti handakuzvigona zvese. You still need to hear umwe munhu. Amen. Muri panzwa here that? Amen. It's important to understand that if you receive one akatumwa naMwari, you receive akatumwa wacho. And if you receive a person in the angopa bosmas, then kwamsati kwane fivefold ministry, kwangori prophet there reconnaissance. So if you receive any one of the fivefold ministries, you receive iye wacho akatuma, but there's a reward inonga iripo. Amen. Yes. Every man of God anouya koshumira kuno ane nyasha ane reward yekuti ukaitepa zvakanaka, your life will never be the same. Amen. Then he goes down and says, what about the righteous man who shall receive righteousness? Then in verse 42, and whoever gives one of these little ones, body of Christ, what no funga kuti ndiye unoshoreka wati, hanzi anina nanopa mvura. Titola ati tiende kwa mutoko zvamurewa, kuti mutoko tiende kumvura. Okay, tikataura zve KFC, tikataura zve STS, no, tikataura zve mvura. Anopa mvura kune umwe wadikwa, hanzi they will not fail to receive their reward. Amen. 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 Glory. And then 2 Corinthians chapter 6. Manye. Ndachinja mafungiro ako yavanhu vaMwari. Only what the Bible says. But it's very important. 2 Corinthians chapter 6 verse 10. And now Paul, not money where he's coming from. And now Paul, I appear, that's what he's talking about here. We appear to be sorrowful, yet we are always rejoicing. No. That's why last time and she actually my tsitsi beast. I don't know hallelujah. But the second part of your party, we appear to be poor and yet we make many rich. Amen. Now, but I think Marwaka Shaisha, be mistake. God makes people rich. Why would Paul say, I appear to be poor, yet I make many rich? Last passage of that, I appear to have nothing, yet I possess all things. Since by man. I go to Paul. Basa munhu waMwari now. Munhu wese ari panapa. Mazwano including inini as well. Taane vanhu vetinoti ma family doctor. You see now. For each particular specialist which but now tina family lawyer wedu as well. Am making sense? One is good Amazon. Unofana kuenda lawyer wako, ugaza tumtu wako unoziya, you never know what will happen. Une family doctor wako tukangudai anytime unongofuna pakati okudai, une family lawyer wako, une family shakati, you know, things like that. But we've forgotten one thing. And some of us we family dogs as well, you know. But there's something you need to know about everything these things. You also need to have a family pastor. Pastor is your He gave gifts not to the church but to men. He gave gifts unto men, not to church. Amen. Vision 4:11. So mufundisi wekumba kwenyu. Yeah. Amen. Generalization inouraya. So you will not receive or get a maximum results from ministry moon because we are generalized on the way. Or not the one. Amen. Amen. Hence, the Bible is saying now, what the pastor does, they have any ability. They can pray for you. They can cover you. So that whatever you'll be doing, it becomes successful. Amen. Yes. Ndaitara kwedu ndikati usaende kuoperation usati waenda kuona mufundisi. Zvine rank, zvine order. Ukaenda kuarmy, special army, anyway in the world, army ine rank, ine order. Haungoiti chiro zvawada kuita ba. I was being told of this incident yakaitika somewhere. Shinzi mu army, some army, you know, general wakauya akati panga pari kuwapa something some pachipara kwakuri kure muchisango. So chibuilding chadawo wakanga takati wake chiplace yoto vanhu vanogona ikoko. So chibuilding chako akachapakati. So marizo zakambonetsa zikati chimbosei pakadaro but ngapagado kuti pasabiwe because kudhuze nema farms or ma compounds dzimbadziro. So army general akasvika pakupa akafa paitumirwa munhu every time 24/7 paigado pazoyo umwe army general 3rd to 4th after that guy akubvunza kuti nai chirumba why kuchenda anhu huko aenda kupaona kuti chibuilding chisina kupera chingori chisina roof chatodhilabhitire mabricks apera kudonha adai kwakuzobvunza zvikanzi chii zikati kwakucheka mareko zikati general Ningwa ndo wakati ngapagado saka muri kutaura kuti muri kugada chiro chaane more than 20-30 years chisina hapana zvichazvadai. What am I saying? Hazvinei kuti
murufunga kuti pashata ba. You only do what you've been told to do. Pray. Ami want to observe a rank. Yes. Amen. Glory. Azvidi kuti urani kuani kune rank. Yes. Ndinomboenda ndambodaidzwa opare dzako last year. Handiti konche. Unonyatsa unoti akomana. Hauna vanhu vane simba. Hallelujah. Ndipo ndakakwapreciate kuti simba power is good. Hallelujah. Am I making sense what I'm trying to say? So rank is important, man. And so it is mumba mamwari, man. Amen. Now don't money something. I want you to we are not saying the men or women of God should abuse you or take advantage of you or manipulate you or control you. They are not there to do that. So says when you Zimbabwe unetika izvo. Kana even kuno. Mufundisi ukuthi nanza boots zangu. Uya makaona uyu mufundisi alukisano yachitika namazana. That's they can start zvinanda kutaura. Hallelujah. Zimuchechi. Man, my point is this. My point is this. Basa remunhu waMwari is number 1 covering. Number 2 accountability. Number 3 another issue yekukunamatira, they pray over you, not control you. Abuse our kuitika kusanzwisa kushoko rinoti chi ndosaka kuti we make many rich before enda ku operation, ask them to pray for you. Yes. So that you become successful. Hallelujah. Mzimana akaenda ku recently okaenda ushamare some friend of ours kaenda so anaka nangotaura muzana samanga munosvisa svisa checho chekwakuenda ku operate paita complication man. Yekutanga communication wakambowanda chingwa tinogadzirisa kaita worse, they made more errors. Azocheka ichabatu chabaya ne mistake chances by the mistake akom 3 operations kwakuchizofona manje akutonza munhu anga HD kwapinda mu ICU ama daidza ama vanhu vangari munhu akuenda ndopatakazoenda ndikati chimunofana kuti pekutotanga for the operation to be successful you need recovery. Mufundisi asipenda ku operate but ari kukumbira nyasha dzaMwari zvishokuti zvakasunga pasi pano nekudenga zvasungwa. So no release we come against confusion uri kuenda ku home affairs, we come against confusion uri kuenda ku interview, we come against confusion mu road kuti munhu anorara tinoramba kuti akusvika pauri haarariba ari opposite yo because not all innocent. Yes. Amen. Amen. So he's saying we make many rich. We pray for your business. We possess nothing. Yet we possess all things. As we appear to have, but yet we have all things. But was scared out but it was Israel was scared of woman. But they are no money Zakanaka. Glory. Zvimwe zvacho panipo unofunga kuti haduzi ndingakangoda bvangorwa. Not everyone gets married ngezvechanzi ngezvelaki. Vamwe munotoda nyasha dzaMwari, divine intervention. Ndio panoshanda vanhu vaMwari man. Takangomira tiri paKFC atatoonana vamwe haindemtedzira kuti otodaireza chakoreka topera ndatotororwa. Sio vota anda kudaro. Unomira paKFC ukapedza mari ukaguma kudzimbapo. Asesa nomoti ndakaapply vandadaiso ini ndikakunondonyenda unzwa history dzavanhu vokwawase wazhinji vakaita zvekustrugula zvekuti unonzwa tsitsi kuti ukazona munhu ari kugarika ari kusauthika ndokataura naruko kuti musangofunga kuti naruko life iri easy ba munozomuna muchingofunga kuti ndifunga ndi maro these guys they are going through a lot. Samukona vakachena vachinji kaka kana patinoenda kudzimbako vachichenga kuti chidya zvinonaka musatiitire jealous guys. Now, quickly, this will be the session may different from what I'm teaching. But my point is this: munhu waMwari anoshongwa neanointing nenyasha dzekuopena pakavharwa, dzekuvhara pakavhurwa. Ndo saka zvichinzi usabude muchechi nyasha dziya dzapiwa hapa. Hakusi kuti maybe try kuti tichinga mzana yoba kuti buda mu atmosphere isina rebellion mukati. Yes. Amen. Ndikupa imwe verse. Yes. Ndikuna verse ndokupa Hebrews chapter 8 verse 70. Hebrews indira kuti umwe munhu awerenge ndikaiverenga munoziva mabhaibheri abhanda munarona bhaibheri racho munarona. Hebrews 13 verse 17 ndolasi vhesi ndokupai ndovanda kuti nyora izvi muzoverenga mavumba. It's very important what I'm saying.
Hebrews 13 verse 17. Have confidence in your leadership and submit to their authority, because they keep watch over you as those who must give an account. Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no benefit to you. Now, lauti mutangise, musamanya ba. Okay. Musamanya, mbichana zvendi. First part is chi? Have confidence in your leadership, in your leaders, and have confidence in them. No matter what, I can't remember it. You know, ndikadzoka kwandakakurira vane tendency one yekuti hamwana wedu ndakamubereka uyu ndakatomubereka umwe aito nditi paakazvarwa ndini ndakamubata ndaita vanomaitwa ndini ndakatanga kumubata paka uyu saka ndikasunguka pari dzangu ndakamwana kuti haachatereri message kabheni chamunoziya mwari une nyasha ndikakaona soka muparidza zvandiri kuparidza. So Bible have confidence in them. Don't belittle them, don't look down upon them. Have confidence in them. Number two, and submit to their authority. Submit to their authority. Don't be rebellious. Bible not rebellion kuna Samuel is like the sin of witchcraft. Mwari wano ikweta muroi. Asikaidi mudenga wapo. Nemu nari rebellious muchechi wakangofana na wana kusiyana. Handisi ndikudaro weringa ibhebhiri. Iwo unomboitire rebellious. Bible noti muroi, munoziva munonzi muroi. Hatusora munhu wetinonyeperana kuti vanoroya. Kune waroi cha witches and wizards. Iwo anonyatsa kuroya kwete zvekufungira kuti ndifo kakandiroya because sura kandipa paya musura kwabati ka. Ukaroya oti kaba. Kuroya chaiwo chako unobvuma kuti ndio muroyi. Muroyi unoroya zvekuroya zvamai muroyi uya. Ndiye ari kunzi iyena nemunhu ari rebellious wari pasemu level vanokusiyana. Amen. Ari nderuro ndawo yandakadya. Chaiyo. Inzwai. Third part. Because they keep watch over you. Now, number 3. They keep watch over you. Now, mfundisi anogona asi kumba kwako, but basa lake is to watch over you. Amen. In other words, they are watching over you, praying about you. They've got your names. They pray over you. They speak blessings over you. They speak. They watch over you. Amuna taitira mweya mutsvene ndina akati ndikusi mwari wakati mweya mutsvene nemufundisi ndimara kudai. Amen. Number 4. As those who must give an account. Now, they watch over you as responsible people who are supposed to give account kuna Mwari. Kurati mufundisi mawondo man. Remember takakura chinzi umwe nemumwe uchangomirane zvake kana neniwo. I have truth. Unomirane zvako but mufudzi uchamirawo nezvako achapa account yake over you. And they watch over your souls as those who must give account. Saka kudenga mufundisi unotopa utori patori anafunga kuti kudenga kungoya tikopinda kuti wapinda je Mwari anomira kuti okay. Remember kune pa white throne judgment. Ta kudenga. Kune ma crowns akasiyana. Kune anafunga kuti tatopinda zvinotosiyana. Po untanya kuti some will be tried with the fire. Mabasa itakaita pana. Yeah, makunzwa zvakadzika. 1:4. The point is they will give account. Kuti wachatomira waine mabhuku awo wachichitaura kuti first name ndiye mori sene mukanye kuno. Zite ziya kumba zve. Takakura naye. So oti mozite ozifamba pano mira patoni. Mufundisi wacho ari papi mosimuka mufundisi oyo kuti ndine 5 zvake zviri panapa. No, that's what the Bible is saying. You give any account. Chinzwa imanje last part inoti it gets scary a bit. Do this so that their work will be a joy. Do this so that their work will be a joy. Itai basa iyi kuti itai izvi kuti basa rawo riwe nemufaro. Kuti mufundisi paanoenda nomita zvakaoma sei pachechi anoti at least ndikushanda nevanhu vakanaka ndakorara. Last part manje
Makamboina mamuva panonzi no under 18. Pana pakanyawanzi ACV, LN, chichi chidaro, P, ne L language. Kutaura kuti pane zvezera rekuti wadika vanogona kusatenderwa ngowari mukana wanyarikani. Saka iyi haisi wanyarikani ndiye vanhu vekuti kana hana yako iri dete inzwa manje. Ndiwe ndau ireyo. Inoti chilast part. Not a burden. So that there will not be a burden, but what? For that would be of no benefit No. to you. Raura kashata vision. KJV is why you know that's part not G. Let them do so with joy So and that- not with grief, With the grief. for that would be unprofitable. That's the right word. So that will be unprofitable. Not for the church, but for you. Not to fully that's why church in there. Amen. Saka mfundisi akaenda kumba otaka kubuda musodzi papiro zviri kunzi it will be unprofitable for you. Kuti unprofitable kuti it may be not it will be to your disadvantage. Amen. Kuti kana pasina profit not there is loss. Certain things I've traced certain things zeupenyu hwandagara nemunhu ndobvunza intinoita interview munhu akautaura problem yake unozotanga kutrace kuti it's what they have said about vana vamwari, what they have done kuna vanhu vamwari, how they have treated them. Kusazvinokedza kuti Yeah. Hallelujah. Now, in closing, there are 5 things we ought to do. And some of the 5 things. First, Samuel chapter 22, verse 1 to 5. When you're like verse here, David anotisa so enda ku Adullam, cave of Adullam. Ariko zvinonzi 400 men. They followed him. Wanga vaine zvinhu zvitatu zvaivanetsa. Number 1, zvinonzi they were in distress. They were in debt. And they had discontentment in them. Kuchecha kuya vanhu vari right, kune vanhu vane ma-issues. So vanhu vakaenda and verse 5 inoti and David became captain over them. Now haana kuita captain wanhu wakanaka ba, vanhu vatori nezvikwereti, vanhu vane upenyu usina kumira zvakanaka, vanhu vane matambudziko ndo vanhu vakaenda kuna David. Amen. Amen. Because David was a pastor to them. Now imagine mufundisi 400 vane matambudziko vanga pasina uri right, but 400 who were nice. Chimbotasari paside pako unobva unoti haane issue chakamutarisana chechi yamufundisi maondo yakaoma, chechi yamufundisi maondo yakaoma. Neari paside pako ukona anyada kukutarisa atoziva kuti ukanditarisa unotoona. Now quickly move. When they left the cave Adullam, they went to cave Adullam. First Chronicles chapter 9. Mukababa verse 11. Kusukaba inopera. Inotanga kuti, and these are now the mighty men that David had. After years of being under the tutelage or under the tutorship or under the leadership or the pastoral anointing of David, vanhu vanga vari muzvikwereti, vanhu vanga vaine upenyu usina kugutsikana, dzanga dziri mbwende, kutotiza so kwanga kutotizawo mbwende kuti zvinhu zvatoomera. After years of being mentored, Bible inotanga kurecorda these are the mighty men. Rakutanga kutaura ma-exploits vaita kuti vakaenda vakauya pana idzi Jodha akabata banga akauraya 1000, uyo akasumuka akaita mabasa makuru. Now David akauraya Goliath ari 1. Right. When wakazoya after him, they were doing more than David, man. Yes. Under the leadership yake. Hawana kuti David ndauraya 1000 saka wapana wakanamba ari captain over them. Kune vanhu kuti vakatanga kukota mavhesi mairi matatu akazotarwa mota irikane kupfuura mufundisi akatanga kuita wivhi yakanaka afungwa pamusoro pechi. Iwe garanga the anointing, kune zvikuru zviri kuuya. Wakareizwa pane murume anodzadzi akabata banga nemuoko akarwa kusvika muoko nebanga zvafuriza zvisikachabatsanuriki. Unotichwa zvekuti iwewe naMwari munobatana zvekuti Satani unoshaya kuti ndokubata papi. Murudziwa zvakanaka here. Basa reteaching is basa rekutichwa uchiya kuchechi kuti ubatsirikane kuempower you so that you begin to grow and become a weapon of mass destruction in the kingdom of the devil. Amen. Amusimudza zvakanaka here. Amen. Kuchechi kuya kwourongwa kwogadziriswa kurodzwa kwesimbi to be effective. Amen. Glory. Amen. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. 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 Hallelujah, hallelujah. Yes. Yes.
Yes. 1 Samuel chapter 20. Inotaura nyemurume anonzi David. Asati abva kuuraya Goliath paya. Zvinonzi Saul, inzwai, Saul. Anga ine mwana wake ainzi Jonathan. Jonathan anobva yakuna David. Akada mwoyo wake. Akada David Saul. Ignore verse 1 Samuel chapter 20 verse 16 and 17. So Jonathan enda kuna David. Oti baba wangu Saul akakuenga. But ndaweka covenant newewe. You are going to be my brother. You know the power of association. You are going to ndaona manje kuti mwaka wa baba wapera. But wachira upachika. But iyo ndo azodanwa na Mwari. Amen. You are the next. Sasa ndapita sunga inini ndinofana ndiri kutora chigaro. But guess what? Handisi ndichatora chigaro. Ndaona nyasha, anakona chigaro, aona nyasha. Anakona mariba, aona nyasha. Anakona mota, aona nyasha. Anakona boti, aona kanga chikamana kadiki. Glory. Because ndaona nyasha dziripo. Chizwa ka David. Ngatichite sungano. Tikaita sungano, iwo wamkoma wangu, ini ndamkoma wangu. We are not brothers. What they will do is the blood covenant. Unocheka muoko pana neropa, nebanga, pa ucheka. Iyo cheka wako. Tomingla ropa rinokosha according to them. Worova raikangosangana, we are not brothers. Amen. Your enemies are my enemies. Your friends are my friends. Yes. Yes. Hey. Hallelujah. Akapisi vanyasha kuti ndikasiya murumo. In the Bible, Jonathan verse 70, he made a covenant with the house of David, not with David, but with the house of David. Kuna kuti akati ndikata na David akazova zvinondinetsa. Ndakuita neiwewe, ndiwe ndikutana bandika nemhuri yako yese. Ndikesi nozobva pachigaro. Yes. Ndakuda wana wangu akuda kubatsirwa. Mhuri yako inogona kutadza kuzviziya. Yakatonge huyu inonge ndikuda wana wangu akubatsirwa. But ari kuti ndikuenda kudzinza rese. Yes. Covenant na vanhu vaMwari ino affecta even dzinza rako rese. Yes. Amen. Hallelujah. Glory. Zvinonzi naDavid mukanga nyora vhesi muri kumakupa chapter 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 6. David anozoti after makore aenda Saul unofa pachapter 1 2 Samuel chapter 1. Saul unofa. David anochema Saul zvakandirwadza. Pane murume anoti ndauraya Saul angarambwa naMwari. Psalm 105 verse 15. Do not touch the anointed ones or do my prophets any harm. Zvimwe zvese ndinotarichawo kuti usatambe nevanhu vaMwari. Tamba napresident, tamba nagovernor, kunonuna mapremier, tamba utaurai zvazuma, taurai tomwese, tambai nawo zamai pemunogona. Imoti chini. Am I making sense? But vanhu vaMwari sene nokuti Mwari wakainvesta anointing yake paari. Zvekuti Saul anga akatora mbwana Mwari. But David anoti nekuti pakambopfuura zodzo residue yacho iripo handitambi nayo. Akamuona akarara pasi zikazi na Job baba tamuona ngati vatatu muri kazi hakuna back to sender akazodzwa siyana inayo. Ndakaenda koparidza rimwe gore kunonzi kwaSvosve mafamily invasions ndoko akatanga mafamily invasions ndadenzwa koparidzako so ndasvika koparidza vandanzi this guy so ndakasvikapo. I remember I fasted for 2 weeks, do fast and chinamata zvo. Vanana mwafana nandro gurumo handi yafana. Ndasvikapo paya. Paridza tamira mumarondi rapaya takwira mazvimataxi vatasiya kwaufamba netsoka kupinda mukati. Tapasa mu 2 hours or so. Ndasvika pachechi paya takupa manga riri power ranga rachechi. Saka tapinda kuti tunamata paya. So ndikasvika kaza mukoma nemufundisi aMwari ari mai. Pana pakaoma. Zion jakaita sangano ikafarwa. Awa akadaita Onet FM ikafarwa. Awa akaita Onet ikafarwa. Saka tinongofunga kuti ndikati chibva matonyara. Ini handibvi kwaMutare. Tsanya 2 weeks. Ndomiswa nemunhu. Ndikati hazvisati zvaitika ende hazvitangi pano. Mazoni ndakatoona ndikati kule. Ndakaona munhu akanditarisa kuti murume ruzere zvandiri kutaura kuno kuti. Ndikati hama ndakadanwa naMwari kuti muwani. So I come to preach. Ndasumuka. Ndakutanga service man. These guys watanga kuti Sabbath service. Vachita noise vachidii vachiimbwa vachidai buzimamba rifoma nemubhava. Valiani masika down zvimakondizwa varikuita noise. It don't do me kuti you know what I bind here is bound in heaven. Ndikuti ndiri munhu waMwari anamira. Ndati mna mufundisi anga kuti I think ndakurengedza kuti ndabva kwaMutare. Ndodzoka ndisina kuparidza nokuda kwevanhu. Ndasuka ndikati chida isoba chirega ndichitanga auchaiti devotion ndakuchiparidza ini ndotanga ini uzuri kutyayo ngandipinde
comrade manje. We are comrade to comrade. Topedzera comrade to comrade. We apa nime apa. Vandasumu. Vandakwapa vandakuta vandati ndro imagine ndatola about giving. Vandakuvura mafesa. Ndikada kuticha vantu. Vantu dakuimba song ino. Dakuti tinamati. But before tanamati dakupa warning. Kune wese wauya wangangodaro achida kuti disturb panapa. Panapa takuunganira mari ndiri kunamata. Kana paine ane nhare vandakupa testimony. Ndakamuparidza pachikoro. Ndikadai murume akadai akazodai. Ndikaparidza murume ndikatonga matestimony avo. Mari mata. Saka kana paine ane nhare handisi kukuchikidzira ndongokutaura hazvidi kuenda kule bosi ndiri panapa. Unouya kumberi kuno wondimisa. Usaite noizuru kubava tidi mbwende dzinoita uko. Sata akuimba kuti vanhu vasaone zviri kuitika ndiri panapa. Kana tapedza wanyara chibva wanyara kusvika makuseni. Kukitchen uko ndakazoti makatora chikafu chekuzadya handidi kunzwa kuti kwaenda munhu ikoko. Wese wakaona ndichiparidza kuti ndaita nyaya yekudya because ndinoda kuzodya ikoko. Saka ndinoda kudya. Saka ndiri chikafu changu chinobatwa ikoko. Amen. Unoda madharanga akati mai. Ndakuimba ngatinamata vanhu vakunamata tapedza kati yes ndakuticha zi. So imaiseme ndataura kuti kana pane ne problem unotoona takubuda handina mota. Ndikufamba netsoka. Kusvika pamene pashopi inonzi pani ndope ndichazokwirira taxi ipopa. Saka anoda kundoona unondibata ipopa. Unoona ini ipopa. Nduti anota kwaita nharo dzangu nhasi kai. Ndisati handina kana munhu ndinotya kana. You know regard for people when it comes to the gospel. Ndiri comrade. Hallelujah. Ene ndinozitemba. Ine andingotembi munhu mandotozvitemba. Kuti kana tatako totodai chinototsva chinotoitika. Hallelujah. Anaona ndiri soft ndichidai dai nokumatadzika usadherere chacha. Usadherere. Ndakakandirwa zvini madumu anofema ini mumba ndakara kuvhura mukanya ukanda chimwe ndichacha ndobata ndokanda ndoisa mubhini. Nyoka ichikanda chibata chikanda mubhini apo ndotya ini. Duma chinhu chinofunda kwete wangu kumuka hembe dzakachekwa kudai. Glory. Ndichiti ndurara mubvunzi mpamba apara rumba pandairaro. Apazo ndikandurara po wiki ipopa. Pano madhoo anovhurwa maplace anogata hakuna comrade wangu asatoya. Panorara one. Mairara ndisipo ndauya. Ndikati ndandisi kunamata nhasi. Ndarara kumuka makuseni. Saka ndiri comrade. Ndaiziva zvodaitaura kuti ane nharo ngauye. Tinopedzerana pana. Ndapedza kuparidza makuseni ndakwenda. Kana mufundisi ndichaenda kupaso ndichipa. Ndine uchivimbiso promise ndakapa hama dzangu. Kuti ndichafamba ndichoka. Saka ndoda kuti waone ndichienda. Ndikatoenda wanda unozonditsvaka uchimba tinyatse kuonana nodo. Mufundisi nanhasi vakachiti but paya makanditicha something paya. Kutobva ipo papo kwatange zvangu kuenda nafanana afana kuti shaka munamato efese. Pana rudzo zvakanaka. Chiimagine ndiri kuti David akati uyu murume uyu akatombozodzwa haabatikiba pana anoiti musadherereba. Amen. Amen. So inzwai ndatopedza munyango yatopera. Zvikanzi naDavid apa chigaro Saul ndiye akaita Jonathan. David kwakuti pane here wekumhuri kwete yaJonathan yaSaul. Amen. Pane zvatinoita vabereka zvekuti Mwari haazorangarimi, anorangarira dzinza rese nokuda kwemunhu wani. Covenant relationships newaranda waMwari kutepa into anointing because munhu waMwari ari kubva mubody of Christ kwete kuUMC mubody of Christ. Saka nyasha dzake dzinotandamuke kupfuura pamhuri yako kana iwewe. Ukaita munhu waMwari zvakanaka, it goes beyond you. Isu baba wedu neurombo watanga tinao ndekutsanangura wauya pamasections paya. Let me tell you, baba wangu aichengeta wafundisi, waendesa taichengeta huku waitora kana kuti tuidze nemba mufundisi ningi tuidze. Imagine zvaifana kuti taifana kudya but usina boots usina kana ndakakutaura lesa ndichoti zvenchiti ndandisina bhurugwa remukati mini ndatisina ndakazoripfeka ndakura but baba achichengeta wafundisi achiti rather ndikuchengetei nekuchengeta wafundisi because Mwari achakuitai zvakanaka mmene kumba kuda kana munhu wani uri kutambura hakuna unisakafunda chamuchengeta uyo apa Mwari wanorangarira dzinza rako. Ini ndofunga kuti ini ndandina kuti babino ndiri number 6 ende ndindakanopedzisira kutendeuka ndanonoka kutendeuka chakatonditendeuke
ndinoitika pinda mubhawa munaindibvunza kuti hamuzi bhazi here unoende kumwoyo mana makaitongini pastor unoziva kuti munhu wese handisi kutadza zvakanaka here uzanesi mukristu munhu wese ngondibvunza about kuti hausi mukristu ini ndikamukabvunzana ndakakura nawo pandakadzoka mutare 2014 shamwari yangu yainditi ndinoti munozema muvhai kuti anonzi language yekuti inoti pakashata panonzi titititi ainditi iwo unoti waitaura waiti wazongoti yes chakanaka chabuda muromo wako i1 way pane sentence yes ndaitaura zvekuti neni mazuva ndinototi handifungi kuti ndinimba mweya wetsvina chaiwo because hautauri zviro zvakadaro but imagine ndiri mubhawa wakabata stab wakadai uri kutadza munhu otanga kuti maningi mufundisi apangori to zvinhu zvisingaiti then idhondhonimbo yabhandara ndai kunamatira kuti kwaari ikoko naye hanzi aitikaendesa maingu waichengeta vanhu vanopinga wane wane challenged mental wai vachengeta kwapa hembe kwafidha chipamba peno saka iti pandaiwapa ndaibva ndanamata kuti kwaari ikokoko ngaaite muright mind aisi vana kuti aiduse so kuchengeta vanhu vari kuri very important so ndaiteerwa ndiri ikwe ikoko munhu instead yokuti aone mutadzi unoziva so pambashina ndabayamo munhu nebanga masikatacho unizanisa kuti havana kuiti ba ndaindikati handahachitanga ndouraini mane rindokaruya munhu kuti pastor akazopedzisa last final bull anga rimukwasha umwe auya akadhaka agara pasofa akazitsanoka I think mukaita pastor the next person achatora nyaya yepasa ndaumubaya nebanga zvauda kuzondigumbura but guess what God was training covenant yakaita muchemberi wangu namutano yanga iri kunditeera even ndiri kwakarasika kwese handisikatodi zvikutenduka pandakatenduka ndati a bit rebellious zvikuda kubva kuti ndinodzokako manje but nanhasi ndichiko 23 years or so later ndichiko covenant mubata nemo itai kudai muchiita kudai musabata nemo dotadai ngadai nyanya tsai kudai tatamba kudai imimi wangaudai imimi uyu ngaudai what yapana pamunonyatsa kuonekana uyu ndiye mufundisi uyu ndiye Philippian church Paul na 2 Corinthians na 1 Corinthians chapter 9 if we have sown spiritual things to you ndo basa remufundisi kukava nekunamata nekukubless hanzi zvakashata here mukaonzawo zviri nacho Amen. It's a cycle. Amen. Bless you. Matimaonzawo zviri nacho kuti basa ratiite zvi haasi kuti tinoliva lavish but kuti if we are sowing 1 Corinthians chapter 9 verse 11 why can't you also bring natural things because imi tiri kunamata kuti zviite zvakanaka zvidai chiunzaiwo kuti zvinake cycle idai but patasvika manje mufundisi ndepekuda iso ndepekuti idzi dzingamba dzingorowa idzi dzoisa maoko pazvinozonaka manje dzoga dzaisa maoko hadzicharimisu saka uku kukaoma manje sunaoneta kuti akatanga kuita mastruggles ukunooma wese vanoramba wakamira kureceive because uyu haagoni kurarama pasina zviri kubva kuna uyu uyu haagoni kurarama pasina zviri kubva kuna uyu so it's a cycle. Look beyond the natural kuti Bible inomboti chi concerning what I'm saying pana. So basa reuyu number 1 is to identify kuti munhu waMwari. Yes. Amen. Yes. Number 3 is to believe. Second Chronicles chapter 20 verse 20. Believe God to be established. Believe these prophets you prosper. So you believe them. Yes. Acts chapter 3 verse 6. Look at us. Silver, gold we have none, but what we have give unto you. So you have to believe in them. Number 3 is to honor them. Yes. Paul kuna Timothy kuna Thessalonians. Honor those who labor, especially in the word. Yes. Honor them. Honor is not worshiping, it's honor is putting reverence and value. Kuwapa chigaro chao. Number 4, pray for them. Yes. Yes. Romans and down. Ephesians chapter 6 verse 8, 19 and down. Romans 15 and down. Then lastly,
Bless the material. Zisamo kwa uyombo miombo uzanga sushanza. Saka uyakataka kudzosa kwake cycle inodzoka zvikare it becomes easy. It's a cycle yakagadzwa namari kuti uyu will never live independent of this one, uyu never live independent of this one. They are meant to coexist. They are joined partners in the gospel. Hallelujah. That makes sense? Yes. God bless you. God bless you. God bless you. Simuna bounze wenyika nasi kana Ndianiko wakaita niwo ndinamatera Yesu zoshamisa ndiema owe kurenga tokugama pari Ndianiko wakaita niwo ndinamatera Yesu zoshamisa ndiema owe kurenga tokugama pari Dianico.